Munomari, Musad mind. Yes, Mgo. Pani yenda I don't eat Ah, okay. Nyai yakan kosher. Alright. Nuguti ku kwandaka vo. Yes. Sanda babatizwa. Yes. Kuno. Yes. Ndakasiya shamwari. Ah, okay. Dzondibvunza manje. Kuti kuchechi kwenyu ku tsauko. Kune zvimwe zvamusingaiti. Alright. Zvaiona kuno. Saka chimbotaurai nyaya iyoyo mumboinzwisisa. Okay. Saka nyaya iyi inyaya ma spiritual gifts. Ma spiritual gifts. Yeah. But yanoda kuti timbotaura nayo nezvainasi. Ndei matangs. Matangs ndimi. Ndimi. Kutaura nendimi. Kutaura nendimi. Ah, okay. Nokuti tikavhura 1 Corinthians 14, verse 39. Yeah, iyo. Inoti, do not forbid yes. speaking in tongues. But anzi kuchechi kwenyu ko it seems like you forbid speaking in tongues. Ah, okay. Yeah, yeah. Chimboti pai chinonzi speaking in tongues according to your understanding chi. Yeah. I think maybe vanhu vari kutaura pfungwa iyoyo havana understanding yakazara. Mhm. Pamusoro pe Adventist theology. Mhm. Munyaya dzendimi. Because kuno kwisusu we do not forbid speaking in tongues. No. Kuno kundimi tinototenda madziri. Tofana kugona kudefine. Chiri kunzi ndimi. There's a difference between speaking in tongues and making noise. Zvinhu zvakatosiyana izvozvo. Saka toda kuti tigone kutsanangura chiri kunzi speaking in tongues chi. Chimboti by definition here. Yeah, I think maybe ina had a privilege yekumbita teacher. Okay. For almost 3 years. Yeah. Ndakamudzisa vana vechikoro. 2 years primary level. 1 year secondary level. Ukatora bhuku rakanzi Nhaka yeupenyu. It should be book 5. Pa page 9. Pakanzi samavara aya muzhinji. Though I think it's a subject that I farira tiri vadiki iyoyo. Kuti kwadzi murume vakawanda vanonzi varume, mukadzi vakawanda vakadzi. But pane payaiti rurimi. Vakawanda vaikufoira ipapo. Vaiti zvururimi, mazururimi, no. Tinoti toti rurimi tobva tati ndimi. Ndimi. Saka ndakati how are you? Andataura ndimi. Ndataura rurimi rwechirungu. Ndakati makadi andataura ndimi. Ndataura rurimi rwechishona. Ndakati linjani. Andataura ndimi. Ndataura rurimi rwendebele. Ndakati juma ndai bistrona mukati mekuyera. We need to dive which bone which mine. Tu vitu onde madzimambo vitu kuti mukati meeka. Andataura ndimi. Mataure. Ndataura rurimi rwamusinganzwe. Andataura. But mitaure ese ishona English ndebele neuro hamusina kunzwa indimi. Okay. Muzhinji. Saka hakuna munhu one. Ari kuti achitaura kuti ndikutaura nendimi. No. Uri kutaura nerurimi rwatisiri kunzwa. Saka tikanga taisa mundimi manje. Taisa muzhinji. So hakuna munhu anoti ini ndotaura nendimi achanza one language. Unoti wataura nendimi kana wamixa different languages. Like ndimi is not a language. So let's now come. Mubhaibheri now. Mubhaibheri. Because chatiri kunzwa chikutaona nevana avo. Vana ava kutaura vachiti ndimi zvatiri kutaura izvi indimi dzamusinganzwe. It's out of this world. What? Eh, hatina mumavhesi anowirirana nezvo. Ah, okay. Good. So what you are going to do? A misinterpretation. What you are going to do? Let's have justice on the subject. Tinofana kugona kutsvaka origin. Because everything chiri mubhaibheri chine origin yacho. Mataura makati ndimi dziri pama spiritual gifts. Zvinoreva kuti Mwari paari kupa ma spiritual gifts aya. Ndikubatei ipapo. Iye Mwari ari pano panyika. Kuna Mark 16. Akuda kutosumuka kuti aende kudenga. Akataura iye achiti Mark 16, verse 16 to 18. In my name, they will drive out demons. They will speak in new tongues. Saka ndiye ari kutoudza kuti chataura nendimi ka. In new tongues. Saka Mwari atopa instruction. Izvi chaitika. Good. In his name. Saka ndozvandati hazvinetse. Bhaibheri riripo. We need to trace. Let's trace the issue. So that we know kuti why do we have this gift of tongues in the New Testament. Iri kupiwa vanhu vake. When you check Old Testament. Ichakuratidzai kuti pfungwa yaMwari pakakiretwa vanhu. Yanga iri kutiza dzenyika.
But unfortunately, chivi chaka pinda. Mwarindo va apa the promise of the Messiah. The Messiah chauya. It shows from Genesis chapter 1 to Genesis 11. Vanhu varikushandisa one language. Mukutaura. Mukutaura. Mukommunication. Communication. Pachao eh. But pakava kwa Tower of Babel. You're going to see kuti Bible not vanga vaine one language. Mwari ndokutarisa ndobvati vana vane rurimi one. They have one language. Tarai zvavakuita. Handei tinoparadzanisa rurimi rwavo. Then God came and bring confusion. Pavanga vakuvaka paya mwakati ndipe chidina. Mwari kuti give me that brick. Mwari kuti celisi dina. Awachanzwani. Ndopati kutaka kuona Mwari achipa the gift of tongues. Ndopata kuona mwana atashona ndebele Swahili zvirikuva pa Tower of Babel. Vese inovati Mwari akavaparadzira panyika pasipose. Right. Ipapo tapanzwa. Which means they are tongues of men. Right. But 1 Corinthians 13 Paul ashtaura. Adot, if I speak in the tongues of men, ndova mutaura vana ndevele, shona, English. And it, but anoti of angels or of angels. Good. Saka ngati ende tibose tira kutresa nyaya yedu. Remember kuti pana Genesis 11, there is a promise yekuti Messiah anofana kuuya yaitwa mugarden. Kana vanhu vakanga vane mutauro yakasiyana siyana, zvinoreva kuti it's now difficult to communicate the message of the coming of Messiah. Kuuya kwake kuzofira vanhu, to live for people and to die for people. Kana patone language yakasiyana siyana zvakunetsa kuti vanhu vataura kuti Messiah uyo mugamuchire. But you know what happened? From Tower of Babel, it's clear kuti Mwari akasarudza Israel. Kuti Israel ichipa chiedza kumarudzi akapararira. But the strategy was Israel haiende kumarudzi. Marudzi ndo anouya kuIsrael. Kana ku Israel wonzwa message ya Messiah. There are vast of verses you can read where God speaks. Kuti marudzi achauya. We know even more testament there's evidence where king or queen of Sheba came. Akaruna Solomon ndauya ndaona ndakanzwa mukurumbira waMwari wenyu. So in Old Testament marudzi aitouya. I want to read a verse to clarify that issue. Zechariah chapter 8. Maybe itibatsire kunzwisa kuti Israel yanga yakapiwa naMwari kuti ite Zechariah 8. I want to read from verse 20 so that you understand to verse 23. Anoti pana zvanzi naJehovha wahondo, ndudzi dzavanhu dzichauyazve navagere maguta mazhinji. Vagere maguta rimwe nerimwe vachaenda kune rimwe vachiti handei tichimbidzike kunokumbira nyasha kuna Jehovha. Tinotsvaka Jehovha wahondo, neni ndichaendawo. You see kuti marudzi vanhu hanzi aiti handei kuna Israel. Tinotsvaga chiedza. Saka Israel yanga yakapiwa message yekuti Messiah achauya. They had prophecies dzaitaura netime nedate. But dambudziko ripo ndero kuti marudzi evanhu aya ane malanguages ari different from Israel. Saka Israel, Mwari aiti Israel imi chienda kuna Israel ichakutsanangurirai vachikubetserai kunzwisisa. Now Christ comes, tirautsanangura mavhesi amaverenga. Saka we are building a background. Christ comes. When Christ comes, no one was ready to receive him. Even Israel pachayo. Israel failed. Because Israel yaitoti kana yasangana marudzi ayo yochiva vaMwari vacho. You remember kuti kune vakomana vaya vakabva kuBabylon. Vakanga vaona zuva radududza step back kudzokera kumashure. Panguva yaEzekiah. Hanzi mambo paakasvika. Haana kuratidza vana vaMwari. Akavaratidza mariches. Mwari akati kuiwi waita sei pana. Waifana kundiratidza vana, waifana kuziva inini. But waratidza saka uchafa. You remember where akazochema baba waManasa akachema akati hey Mwari ndiwe. Saka Israel failed to show the light of the coming of the Messiah to the nations. So patakupinda mu New Testament, Christ is there. Mwari akati okay hapana chekutamba, because pano in the fullness of time Christ was born. Because I am timeline. Saka Christ akauya ndobva azvarwa. No one was ready to receive him. Vachenjere kubva zuva vaitombotedza timeline vakatouya kuJerusalem. But people were not ready. But however, Christ died and resurrected. He was given all power. No one was ready.
Right? Saka chicha kuitika. God did another plan now. He said, no. Marudza anga chifana kuya kunoko. But him akufana kuenda kwa vari. Shoko rakufana kuenda kwa Marudzi. Ese. Ndopata kuona na Matthew 28. Endai na izvozvo. Dzidzisai. Mwana batashuka nao. Ndakutora vhesi rinyi rakumeka senzera maverenga ramakiro. Ramaki, Saka andipa na makitinzwi pamaverenga paya. Max 16. Pataura nyaya yendima. Kuti mukondekst ichataurwa ndimi. Ikondekst EP. Mark chapter 16 verse 15 na 16. Tirakuverenga munzwi. Anga amuka kwakafa atopiwa all power akuvatuma akati kwavari endai munyika yose muparidzire zvisikwa zvose evangeri. How can a person who speaks a Greek Hebrew language these were Hebrews in Palestine comes and preach to a Shona person bozo nguva ishona yanga ichikutaura hanzi evangeri irika makunorisitsa kumaru chisikwa chese, mushona, mundebele, but from a Hebrew person, how can he then come to me and communicate nen indiri mushona yari mhebrew? Abada mfawawudzwa mamirakos achaitika. Pawagwe nane vangeri. Kusikwa zose. Mamirakos ndapi. Anotenda kababatizwa achaponeswa. Zvinofamba sei naishe, warugunetseka. Kwa anotenda sei indiri mhebrew. Ndio paridzira sei mushona. Anobvati zviratidzo izvimanzi. Zvichane vanotenda. Vachaburitsa mweya yakaipa because ari pamuri unoparidza kune mweya yetsvina munofanira kuidzinga takambozviona pakambotumwa paya paya hanzi vakadzoka achifara vakati mweya yetsvina yanga ichidzisa pasi so whenever you go with the gospel mweya yetsvina tinosangana nayo anobva ati muchataura nendimi itsva ndimi chii ndimi language when you go there you're going to experience new tongues muchanotaura shona kwavari itsva because vasati vamboitaura muchanotaura negreek muchanotaura nendebele kwavari mahebrews itsva in context of what of preaching the gospel saka when we see pama spiritual gifts pachitaurwa nyaya speaking in tongues iri kutaurwa in context of the gospel vhangeri richiparidzwa now we are going to prove takuteerana vakurumbire vese vavaya vamamuchiverenga handei ikoko. Right, ngatange kuona first round. Patinoona panozvarwa yatiri kuti Pentecostalism today. Vanhu varutipa confusion yese. Vanhu varikunzi mapentecostal today. Mapentecostals vanoverenga Acts chapter 2. Ndipo vanozvarwa pa day of Pentecost because ndipo patotanga kuona the first experience yekutaura kwendimi. Patizo hatisi kuti zvakashata. Tiri kuti isu tira kuzonobata ka atigona kunotanga kuverenga mavhesi. Now tira kutedza context. So that hapana munhu anosara aine question. We are clearing all the air. Because tiri kuti tikasagona kubvisa mist iyoyo. Mavhesi aya ari kubatirwa padumbu. Because the Bible is clear. All right. Handi pana Acts 2 pacho. Pana Acts 2 ngatinzwe. Ndipo parotanga kutaura kandimi dzacho ka. Ngationeka pa day of Pentecost. Parutanga kutaura ndimi. Ndivana ane varipo. Verse 5 ya Acts 2 inoti zvinova paJerusarema papa gere varume vakarurama vaibva kumarudzi ose pasi pedenga. Hallelujah. Messiah is resurrected, is now in heaven up. Marudzi ose they were now invited. Avana vauya ku Jerusalem. Vauya ku Jerusalem because ndo zvakapiwa ne Old Testament. Kuti vanofanira kuenda kunodzidza Mwari. Vanofanira kunodzidza Mwari kupi? Israel ndo inofanira kuvapa chiedza. Saka vanhu vapi varipo verse 9 inotaura marudzi acho. Inoti pane vaPersia, vaMedia, vaEram vanogara Mesopotamia, vaJudea, neAsia, neWestern Egypt iripo apo, nevaArabi, maArabs aripo. There were Arabs there. NemaJews apo, nevaenzi vakabva Rome. Vanga varipo. All nations are now invited. Throughout there is a link between Tower of Babel and Acts chapter 2. Pana Acts chapter 2. The gift of tongues by Yakawe. Yaka paradzira vanhu. Kuti vaende. Now, pana Acts chapter 2. Pana Genesis 11, the gift of tongues by Yakawe. Vanhu vakaenda, but vakaenda vasina shoko. Pana Acts chapter 2, God invites all. Pozi yati marudzu, all sepa spedenga. Zoto vane verse 5. Vanhu verse 5, kuona vandu, vanga vachi exista by that time. Kwa kuza America yanga yazati hapo. Pozi ana America ndi wa 1798. Pana hapa, panduza.
Ugudara. Today was about 2,000 years ago. Now, Marudzi AC, they were now invited back. Pavar Gudzo Squa. Nyaya won the goods won't Pamamu Sipo. Messiah. Akauya. But do you know the miracles? Paka taurwa in new tongues. Vakataura new tongues. Vesi no taura kuti anzi iwo vaka vesi 11 inoti vesi inoti anzi vesi 11 ya iyo ya Acts 2 inoti vakati vachinzwa anzi vakati tinowanzwa vachitaura nendimi dzedu mabasa makuru amwari ukaverenga vesi number 7 inoti vakakatyara mara vose vakashamiswa nokuti vakati tarirai vanotaura havasi vagarari here are these not Hebrews zvino tinowanzwa seiko mumwe nemumwe nerurimi rwedu kwete nendimi dzedu nerurimi rwedu rwatakaberekwa narwo kuti God communicated with new tongues but avakanzwa zvakataurwa saka ndimi the gift of tongues but tiri kutiona ichitanga kuuya haisi gibberish language. Number one, iri kuuya in context of preaching the gospel. Number two, and three, vari kunzwa vacho, vari kuteerera vari kunzwa. Woti mabasa makuru amwari. Saka ndimi po manje, vakurendeta kuenda pana chapter 14. Ama zvibatera. Chapter 14 ndiyo yaya mamuchicha tikotera yaya. Inoshandiswa nevanhu. Chapter 14, Paul explains how tongues works. Pandopatiri kuti zve pa 13 ari kuti it's either the tongue of men sakatanzwa but of angels arikureveva good saka now let's answer that there is vast of angels in the Bible speaking so we should not be confused saka munhu afanira kutaura tanzi ndimi dzandikutaura idzi ndedziva tumwa tatu mubhaibheri ngirozi dzirimo dzichitaura ngirozi dzinotaura sei dzinotaura sei ngirozi tiudzei Acts chapter 10. Katore example. Pakazara pakataura ngirozi. Right? Acts chapter 10 verse 3. Panapana Cornelius. Cornelius ari kutaura na ngirozi panapa. Zvino nenguva inenge yepfumbamwe yezuva akaonawo zvakaratidzwa mutumwa waMwari. Achipinda kwaari akati kwaari Cornelio ngirozi. Cornelius. Iya akatarisa akatya akati chinyiko ishe akati kwaari munyengetero yako nezvipo zvako zvakwira pamberi paMwari saka saka ifuri kuti ngirozi kana yakuzotaura nemunhu yakutaura nelanguage yando why ngirozi iraiwaka atitombo hakuna imwe inonzi angel tongues of angels tongues of angels yatinayo chete iri proof ndiyo yatiri kutonzwa angels speaks like us. It speaks like us. Ngirozi dzinota ora sesu. You remember what even by kana Mary. Yakamudza. Even by kana ikataura kuti yabara mwana omutunza zano ndi Jesu. Even by kana kuna Zakaria. Yakataura naye kamudza. But manje. Tine here evidence in Bible. Where angel speaks. Language yatisinganzwe. Ayo waka. But all right. Tikadzokera kuna 1 Corinthians 14. Pa verse 2. Hanzi for anyone who speaks in a tongue. Does not speak to people, but to God. Iyo ndiyo taudawarapa. Iyo taudawarapa ere. Ye ngirozi. But to the person. The language of angels. I see language of angels. Anakudaro po apana chapter 14. Po atikananda akutawara inini. I speaks to God in a new tongue. So chatana ngure. But tati isus. Chitambo rapa ere. Panzi. Tiroko natuwa ni tongue ye one. Kana ngirozi. Ngirozi, Isusu anotsvaga the tongues of angels. Because we only find the tongues of angels in the Bible. So why did he put a distinction of two? Good. Saka ndozvatada kutsanangura. The whole Bible, the only evidence that we have in the tongues of angels is when angels speak a similar language with us. Saka why give a distinction? Right. Saka now, munhu akuenda mberi achitaura, but Paul akutanzi ndiri kutaura naMwari neimwe tongue. Paul explains zvazvinoreva izvozvo mu context. Because apa isu tiri kufunga kuti panoti of angels ka tiri kufunga kuti ya a heavenly nangire language kayata kutaura isinei nevanhu. Right, ngati uye ipapa. Pana Acts chapter 14. Paul pana yatinoti textual meaning, yatinoti contextual meaning. Textual meaning is terrible.
because unongo wenga face what zvino zvatotaura face ipa no mm-hmm. We must check and analyze wa Corinthians chapter 14. What is the dilemma of Paul? Because you are going to see it from chapter 12. Paul ari kutsanangura nyaya inokosha. Mm. Because aye zviri kunetsa ndezvekuti paona pa church ye Corinth. Ichi church iri established pa hub vanoya vanhu vanobva from different nations. Okay, all right. Saka there is chaos now. Mm. Because ipanguva iyi, do you know the language was considered as something that is superior. Mm. Mm. Kana uchitaura Hebrew, Greek, ichi waito maito classify Latin and what. Pane language yanzi iri super seven data mazwana kuti kana usikataura chirungu. You can become a terrible person. Saka Paul ane zvaaruda weza kugadzirisa. Kuvanhu varikuya pa church apa. Parikubva kwatabva kutaona kuti matongues pese paari kupiwa. It's a gift that helps the church to move the gospel. All right. Saka ndoda kuti tiwirirane. Kuti the varieties of tongues, whether tati of men or of angels, tungotaura I language. I language, and we must understand the language. Now let's read. Kuti ishuwa ere. All right. So rajitaura kuti pesa even ngirozi pa dzakataura. Dzakataura language yatinonzwa isusu. Mm. Let's read wa Korinde vekutanga chapter 14. Of different backgrounds. Okay. Mazvone here imi kuti patambo dza mwashuro uko. Jesu atichenda indimitsva. Andirika. Hanzi vanotenda zviratidzo zvichafamba nawo. And these signs will accompany them. Yes. Tsanangura nyaya iyi muna chapter 14 pa verse 22 anoti saka ndimi achizichiratidzo kune vanotenda asi kune vasingatendi. Patsanangure ipo. Anoshamisika nekutaura kwendimi. Asi ina ari kudzitaura. Because I know it's a gift. Ndakatotenda kuti chipo ichi chauya. Kuti muChina, for example, akauya akasanga nemwa Dewa mutown. Akataka kurwa shona. Unoona kuti tora kamera akutanga kuti. Ngambo vezi kwa hari ka ukanda ndopa. Kwa hari munhu akataura chona munhu. Chira kuti kuneni. But kwa hari is normal. Okay. Saka kune munhu asati atenda achashamisika kuti imi varume mabva kubi imi. Saka imi muri kuti tinofarange kuti tidzi classify sentiments dzakataugwa Bible. Inofananga itori language, inofananga itori communication. I communication. Yokuti kana munhu akamira pa side anofana kutogona kutonzwa. Anonzwa communication. Gatore mama examples. Every time when a language is used, it is common in Bible. Immediately it is interpreted. There's a language is common to us human beings. But kana ikangotaurwa iyoyo, it needs an interpretation. For example, mene mene aaka ukaitaura ngai interpret. Mene mene, take your fasting. Shazi chi, interpret of vawe. Kukana inindi katanga kuti mene mene paka shakwa interpret. Right, ndarogu zvirenga kuti sino shanda sezuzu. But tatisus, pese parukutaurwa, a language that we do not heard. Inofana kupiwa interpretation. Mene mene, take your fasting. Mambo maero bachikero. Maono kwa magariru. Talita kumi. Zino rawat kudi, mwana, moka. Eloi, lama sabakatani. Zino rawat kudi, mwaru wangu. Mandisire. Whenever a language biblical is spoken, even the Jesus are going to say it is here and common, but it is interpreted. Right, Paul Agus Tanagresh, by verse 26. Zino chati chingu ama zangu. Kana muchunga ana. Mumwene mumwe, aine pisarema, nijogu zidzisa, nijogu zarurirwa, mumwe rurimi. Mumwe ano rumwe rurimi. Ti verse 26 yandiku verenga. Ane chokududzira ngazviitwe zvose kuti musimbiswe. Verse 27 kana mumwe achitaura nerumwe rurimi ngazviitwe nevaviri kana varege kupfuura vatatu vachiravana mumwe ngadudzire. But pa mirai ndakutenda ipapo kana munhu achitaura nerumwe rurimi ngapaite chi? About ngapadudzirwe. Zvaita sei? Ndo same principle yataona chishandwa even pataverenga pese whenever a new tongue is spoken let there be an interpreter but mukadzika pazasi pazasi inobva yati chipa 20 asi kana pasina mududziri takwenda papo bye panga chitini nikataona nemwe ndimi amusinganzwe mwara anonzwa asi kana ndichitaura neinzwa asi kana pasina mududziri nganyarare ha mukereke ngazvitaurire iye kuna mwari. In his heart,
kwete ukatunotaura nemwe ndimi yatisingazwi taura moyo mako ndoba kundapo ini ukana ndichiita imwe ndimi andikuti usingainzwewo ziva kuti mwari anoinzwa. Because God understands all language. But them church manje dziri kutonzikana taungana. Right, ndaro veringa face yo. Kirigesi yatongana zonzi yati it's now time, high time to speak in tongues. Yo yo utongo shibodere bera basha borere dere peche. Yo berebe. Right, let's read that. Vakorinde kutanga 14:23. There is evidence in that verse Paul explains. Vakorinde kutanga chapter 14:23, na izvozvo kana kirigesi yaungana. Vose vakataura nendimi. Vasina kudzidza kana vasina kutenda vakapinda. Havati munopenga here? Atipengi. Eka. Atapedza. Okay, kandiri kumba kwangu orei. Ai, wakamira eka, muri kukatsira kuenda tisati tofara kuclarify izvi. Patofa. Atitenderwe. Ini ndiri. Ndosaka Paul ari kuti munoravana. For do you know Paul when he finished this chapter ndichi? Pa verse 33 anoti nokuti Mwari hazi Mwari wenyonganiso. For God is not God of is not author of confusion. But God of order. Right. Saka muchechi munofana kuva neorder. Ndakunzwai. Chekutanga, tanzwa kuti rurimi rwakasiyana siyana rwakabva pa Tower of Babel. Mwari plani yake yekudzosa vanhu kuti vachikomunikata zvinonzwana, asi ndisingazivi rurimi rwaRussiani, Greek, tadzoswa pa Day of Pentecost, pa We are the Holy Spirit. Then tanzwa kuti muchechi kana ndimi dzichitaurwa dzinofanga dzine interpretation kuavoida confusion. But vakorinde 14 verse 14, for if I pray in a tongue my spirit prays. Good. I think now an evidence that anayo zvapa chena chiri kunzi tongue chi mutauro I mutauro iyoyo mutauro imi zvamaita imi ma confusion in Babylon. That's why we want to book Rasha Kazaro. There is going to be Babylon in the last days. Confusion. The moment you are funga kuti imuri mushona zvamuri. Kuti mutaura naMwari munofana kutsvaga imwe special language. Kuti akunzwe. Then you are doomed. All right. Jesu anotaura zviri clear. Kana iwe uchinyengetera. Pina muimba yako yemukati. Ovhara musoro mako. Wotaura naMwari wako. Iye anoona pakawanda achakunzwa. Upa mubayiro pachena. Ishe tidzidziseyo kunamata. Kana muchinamata iti, baba wedu ari kudenga. Haana kuti sai zvimwe zvinhu zvamusinganzwi. That would be a very terrible interpretation. Paul ari kutaura nevanhu vari kuitwa confusion pachechi yavari kupindira. Ari kuti pane mumwe ari kunamata mucongregation. Nendebele ine handiinzwi. Saka toti tomumisa kunamata here. A multicultural church. So can we say, okay, munhu usenga namata neEnglish. Usanamata nelanguage yako because harisi kuinzwa. Paul ndopa akuti kana enda kunamata nelanguage yamusiri kunzwa. Don't worry about it. I'm in spirit. God will understand. Kuti ndataura nendebele because God is the author, the very author of these languages. Okay. Saka imimi in murukuti kana ndiri kunamata zvangu. I can mix this language. No problem. What's the problem? But the problem will be inini zvandofana kuita ndofana kunge ndine imwe language imwe ndisikatonzwe neniwo. Inofana ku best, right? Ndakupai history. Zvakabva kupi izvi? Zvatakuona today. Zvikunzi Pentecostalism. Zvakabva kupi? Right. 1901. America. Topeka, Kansas. Muna Azusa Street. Makamuka mumwe murume ainzi Charles Parham. Before 1901, tichidzokera uko, kwakune ma Protestant churches, Methodist, Baptist. There was no this problem of tongues and etc. Zvaito practice vanhu vanga vasiri religious. Izvi ndimidz. Zvaitwa navaprofita venhema, because ndovagara vachiita izvozvo. Kuverenga Jeremiah chapter 31, chapter 28 verse 31, inoti handina kukama navaprofita vanorira nendimi dzavo voti ishe ndiye anodaro. Because ndo gamble rinoshandiswa nemafalse prophets to deceive vachiti a strange language. Saka tunatopeka Kansas murume anonzi Charles Palm akaverenga Acts chapter 2. This is recorded muhistory. Ndobva ati no pana Acts chapter 2 achitaura anga ine class iri muna Azusa Street yanga atanga theological class mamune vanhu vanga varimo. Ndobva ati no
nyai yekutaura kwendimi iri pana X2 hatisi kunatso experience. So I want you to go and do a research and come and tell me kuti indimi dzakanatsita sei zvakataura. Then after some days my students zakaita a research wakadzoka wari pakati pekudiscuss subject mukadzi ainzi Agnes Osman. All of a sudden akabesta nematangs ati muzwana sai ari kutoma chichiza shubodobodobodo. Then Charles Palm said don't demit tsanuba zvakatangira ndo zvatotanga ukavereka ba newspaper essay ainyurwa in the United States of America by ngwayo white a strange type of worship in Azusa Street. Vana Jay Seymour varuma vakataka kupusha agenda Young Assemblies of God kusvika yasvika kuno ku Africa ikagamuchira kuno nana Ezeke kuti ikapinda muno muZimbabwe. Now it is divided into many young the Pentecostal movement. It's something that started recently saka Manantinone chini chaka invent wanana Charles Palm tatofanosiya ne gospel Azusa Street ai wakakatsiana zvose. It's not biblical, it's not biblically proven. It's not biblically proven vanhu vari kuita zvinhu zvavasirunzwisa. All right, that's why uchiona pantonya eBabylon zvino dzimwe yaitsvina mitatu yakaita sematafi in the last days mwaitsvina cha appear is frogs. One characteristic sema frogs is noise. Saka zviri kuonekwa madimona akupromota religion ine noise. That's why you see po ari kuramba kuti mukapinda muchurch haugoro kutaura nendimi mese. Confusion everywhere. It's a religion that is not inspired by the Holy Spirit. Vanhu vanofanira kuwana laitiri kuti vaponeswe. All right. Ndapanzwa. Ndichamundo vabatsira nemavhesi amandipai. Vati kana vapano vangu vanoda kuwedzerwa wedzerwa. Ndichadzoka handinemi. Because ndokudzidza nekuti kuwedzerwa nyasha. Tizive zvakavanzika zvamwari. Maita basa nenguvei. God bless you. All right. Mwari akukumbirire. All right.